panguva ino President Emerson Mnangagwa is expecting a UN seat for the year 2027. Panguva ino itoona kuti macritics emutungamiriri wenyika, especially vanoonekwa kunzi under 2030 lieutenants, vaya vachiexposa some of the news dzinoonekwa kunzi dzinoimplicata mutungamiriri wenyika munhau kusabatiwa kwemaminerals zvakanaka. Nzarapinda mashoko anodatoko panguva ino nokuposta anachikora zvakanaka naruva subscribe like on the bell icon. Anoposta this headline ramuri kuona rakanzi Zimbabwe's President Emerson Mnangagwa pilferage during DRC conflict resurfaces. This was 14 July 2019. Harare, Zimbabwe. A United Nations UN Security Council report cited Zimbabwean President Emerson Mnangagwa in the pilferage of $5 billion worth of minerals assets from the Democratic Republic of Congo, DRC. The UN report came following the end of the Second Congo War in 2003, which began in 1998 due to rebel forces from the DRC ethnic group Banyamulenge challenging then leader Lieutenant Desire Kaliba Siru after he deposed dictator Mobutu Sese Seko. This was after Kabila had sent packing the largely Tutsi ethnic Rwandan officials who had initially supported his toppling of Sese Seko. Ndomba developments ari kuda panguva ino tiona kuti aiwa vanachikora zvakananda vachiexposa zvakadai nezvekustopa the Zimbabwean leader kuti assume a position yaari kufighta in the UN board. Right now tiri kuona kuti there are some delegations from the United Nations who visited Zimbabwe this week. Panguva ino dziri nhau dziri kufambirwa idzi. Pinda comment section medu dzofungura enyu motodiwa pamusoro pechitiko ichi. Musawana subscribe or like, check on the bell icon.